Right, mastreets social media maninoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozwa kuti zvizi zviri kuitika dede mozwa kuti zvizi zviri kutora nzvimbo mumastreets umu. Asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So mufananidzo Seh Calaz akanda mufananidzo yevana vake 7 handiti chimwe chakadai so toda kuti timbokuradzai mhuri yemubhanditi handiti family Yala Nation boss handiti Seh Calaz iyo family Yala Nation boss ndiyo yamuri kuona apo tuvana ndetwake itwo twese itwo twataura kuti zoni ndo vana vake avo vanga vachiita kukandwa 1-1 ndivo vazokandwa riri gurumwandira ameno imimi ndimi muri kuona vazukuru tangoti tiwe zokuratidzai mhuri yemukomana iwa vana vari kuchengetwa zvakanaka avo vana vari kuchengetwa zvakanaka vana vanochengetwa zvakanaka vazukuru havambonetse kuona unongochitarisa so tongoona uclean hwachona tona kuti hausi hwefotoshoot pane umwe uclean unongoda kuitwa pazuva refotoshoot chete kwozoti umwe wekuti unotongooneka kuti aiwa mhuri inogara yakacheneswa yakachengetedzeka aiwa titi ngazoende mberi Seh Calaz mubhanditi aiwa uri kuita basa rakanaka uri kushandira zviripo umwe wangu ngazvoende mberi ndo zvandangondiwe zokuradzai zviri kuitika mastreets imozwa zvizi zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosara kana mozobvunzwa munenge muchiziva kuti zvii zvakamboitika nditi so from ango side always mbahweni uncle pari zvino chiti much love.